Hanzi the love for money is the root of all evil. Ini ndakapinda muSouth Africa and I was lucky ndikawana basa rinobhadhara. Ndaishanda mukitchen. Then as time went on, ndakazowana basa pacall center yeVodacom. Ndainge ndava kurarama a good life. I started going to maclubs ndipo pandakatanga kudanana neumwe muNigerian. Upenyu hwainge hwakanaka zvekudaro, but I always heard him achitaura nezvekuti Nigerian runs girls. Ndakazomubvunza kuti zvinorevei, akati vasikana vekuNigeria vane mari dzavo. Ndakamubvunza kuti ndoitawo sei kuti ndive nemari kudaro because pafoni pake akatanga kundiratidza vasikana vekuNigeria vane mari. From the pictures you could see kuti apa paita zvemari kwete zvevakadzi vekuZimbabwe vanoita noise paFacebook vachivhaira nemari dzemalikes nemastars. MuNigerian uyu akandibvunza kuti was I strong enough to be like a Nigerian run girl. Ndakati ehe. Nerimwe zuva akanditora akaenda neni pane imwe tattoo shop iri kuFour Ways. Ndakavhunduka tapinda mushop muya. Ndakatarisa ndikaona t-shirt yangu yakapfekwa neumwe murungu aiva mushop imomo. Ndakadhonza boyfriend yangu ndikamuti please let's go. Iye akaita hasha akati handiti waiti unoda kuva run girl here. Ndakatanga kuchema, aona kuti ndaakuchema, akauya akandihaga akati come and smell this wine. Ndakapiwa wine ndikanhuhwidza wine yacho, yaiva sweet. Ndakamwa sip ndikaita black out. After ndamuka ndakashamisika kuti I was naked. Ndakarara pane imwe table ndichiiswa matattoo padumbu. After tadzokera kumba ndakabvunza kuti zvaita here, when will I make money? Akanditi if they are happy with you, kana chibereko chako chakachena they will be happy. Ndakamubvunza kuti zvinorevei zvauri kutaura, but akangondipuruzira chirebvu changu nering yake. Ndakazoona kuti pose pandinenge ndatsamwa ndizvo zvaanoita and ini ndinobva ndapera simba ndoita kunge zombie. Takazogara for some time iye akati ari kuenda kuDurban for business. One night ndakarota murungu uye akandiisa tattoo akabata banga. Ndakada kuridza mhere ndikatadza. Akauya akatanga kuvhiya dumbu rangu. Ndakarwadziwa zvisingaite. After that akadira wine yered akati inwa. Ndamwa kudaro ndakatanga kunzwa dzungu. But chandakapedzisira kuona ndechekuti munhu uyu akaburitsa chimwe chinhu chaiita kunge rize chichiita kunge zongororo. Akavhura makumbo angu nehasha akabva aisa zongororo riya panhengo yangu. Ndakanzwa jeko rairwadza zvisingaiti. Ndakabata pandainge ndavhiyiwa ndikasimudza ruoko rwangu ndikaona rwakazara ropa. Pandakaona ropa rangu ndakabva ndarohwa nebuka ndikafenta. Ndakazomuka makuseni ndikaona ropa rishoma papent. Ndakafara because ndakafunga kuti ndaspota ndichifunga kuti kubatira kwenhumbu. But ndakashamisika ndichinzwa as if pane chinhu chiri kutamba mudumbu mangu. I told my boyfriend akati let me fly back to Johannesburg. Takazoenda kwaprivate doctor but doctor ava vanga vari rude vasina nguva yekuseka newe vaiva nering yakaita seyeboyfriend yangu. Ndakarwadziwa doctor vachiti you are pregnant but nhumbu yako yakagara mumatubes. Akabva ati tinofanira kukuopareta akati pane wawaudza here kuti une nhumbu. Ndakati handina boyfriend yangu akanditi tione foni yako. Ndakamupa akasecha machats angu paWhatsApp. From there ndikapinzwa mune imwe room ndikaoparetwa. I cried ndichiudzwa kuti wabviswa chibereko so as to save upenyu hwako. So upenyu hwandiri kurarama kuti ndiite mari, chibereko changu chakapiswa, dota racho rikaiswa mukaglass bottle. Boyfriend yangu yakati dota iroro parinoperera ndiko kufa kwangu. Boyfriend yangu yakazobuditsa imwe kapu yesilver musafe yanga iine tudota tushoma. Akati this is how much I am left with. Ndakati makore mangani? Akati 2 or 3 years. Ndakamubvunza kuti madota awa ndeani? Akati ndibaba vangu. Ndakavakidnepa zvikarova. Ndakazotumirwa madota avo kubva kuNigeria. Akabva ati enjoy upenyu hwako nekuti unorarama kamwe chete. Hakuna chinonzi denga kana gehena. But make sure kuti hauchaite communication nehama dzako. Saka akadeleta Facebook account yangu nemafone numbers ese. Ndava kurarama as ghost. Upenyu hwacho feels empty. Ndichifamba ndinonzwa kuti handisina soul. Ndinonzwa senge ndiri empty. Ndoitawo sei nhai hama dzangu? Zvese izvi ndakazviita ndisingazive. Zvakangoitikawo just for a short time ndichitongofunga kuti mukufara. Plus pandakasangana nemuNigerian uyu handamboziva kuti ndokwazvichasvika. Ndibatsirewo hama dzangu. Ndinoda kubatsirika kuti zvese izvi zvipere uye futi makore aya asara ekuti ndirarame awedzerwe mhiko dzese idzi dzipere. Ndakazviitawo ndisingazivi. Ndibatsirewo vehama.